Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Mukoma, secret yangu ndeyekuti ininiwo ndine pamuviri kutaura kudai so. Saka murume wangu handisati ndamuzivisa nekuti I'm still 3 months pregnant and munhu wewe kuti anongogara ari busy, saka he never checks up on me. If he was someone that was caring and romantic, maybe he could have found out kuti nditori nepamuviri. Akangonditi you taste different mazuva ano. Ndikabva ndangoramba hangu ndakanyarara, asi hana yainge ichita kubika manhanga. Ndava kuti zvino kana ndikazobatwa kuti ndine pamuviri, so ndichiuyawo pano mukoma ndikudawo maideas kubvawo kune vamwewo vanhukadzi vakametiswawo nezvikomba zvavo, then ndokubva vachizopomedzera varume vavo kuti iwewe ndiwe muridzi wepamuviri apo pandakatakura, because it will be an obvious case kuti you are staying with your husband, you sleep with him almost daily, saka the chances are quite high kuti anongobhelieve kuti the baby is his. Ndoita sei? Because ndine problem yekuti when I am so nervous mukoma, kunyangwe ndichitaura you can just sense kuti I'm just nervous, andina that level of confidence zvekuti ndinokwanisa kuudza munhu nhema and get away with it. And when I am lying to someone, I can't even look at the person directly into his eyes. I always look to the side. Mukoma nashe ndinodawo kuti munge muchindibatsira. Of course I know kuti hamusi munhu mukadzi munenge musinawo maybe maideas, but chingondisvitsiraiwo nyaya yangu kune vedare renyu. Ndikudawo kunzwa kubva kune avowo vakazviita kuti vakazvifambisa sei, uye kune avo vakazobatwa zvaita sei. So I want to know so that I will be able to get away with this. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma zvinoitika kumabasa uku ya ma1. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo secret yangu yakamira sekudai so. Kutaura kudai ndiri kuraramawo ndiri kunze kwenyika kuTanzania. Munokwanisa kutoshamisika kuti kuri kutsvakei kuTanzania. I'm not here on a vacation mukoma. Ndakatouya kunoku so as to avoid my mom, because ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizoita makore anokwana iwo kuita 4 avoiding my mom unless if I want her to die. So ndakaona kuti zviri nani kuti ndige ndichiuya kunoku kuTanzania. Ndakamboendawo ndikanogara kuSouth Africa for almost a year, but amai vainge vava kungonditi mwanangu ko wati ndige ndichimbouya kuzokuona sezvo uri kuti iwewo uri busy ikoko. Ndikaona kuti amai vanokwanisa kungokaruka vatongosvika paground, because vainge vakatombokugara kuSouth Africa vakatombowanawo permit yemuSouth Africa, passport yavo yainge ichiri valid. Ndikati pano ndoita sei? Ndo pandakabva ndachizongosimuka ndisina kana wandakamboudza, ndikabva ndazouya kuno kuTanzania. So when I came here, veukama ndakazovaudza kuti I was just on a 2-week vacation, but nekufamba kwenguva ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndawanawo basa kuno kuTanzania. Even my mom was like confused kuti kuTanzania aone kuti kwanyanyisawo here kuita kure, plus kune mari here kuTanzania. But what they do not know is that kwandiri kutori nemari yakawanda, because I don't even work mukomana shikunoko. I just stay in a hotel. Mari ndinayo because yangu mari ndinongoti pandinomuka makuseni ndinobva ndatoona pafloor panenge pakarongedzwa mari zvinenge zviri zvitutu zvema-US dollars zvinenge zvichikwana izvo kuita 10, then ndobva ndatora mari iyaya. I have to use it
as much as I can I have to use it. Handifaniri kuti ndinge ndichizochengetedza mari iyi kuti inge ichizowanda. Ndozvandakangokudzwa nasekuru vacho ivavo. Vakangonditi pane zvose zvauchaita zama kuti unge uchizova munhu wekuti unongogara uchingodya mari chete. Saka pandakauya kuno kuTanzania mukoma ndakabva ndachizotanga kudana nawo nomumwe mukomana akabva andidya mari, but iye aitofungidzira kuti ari kundidya mari, but chaainge asingazivi ndechekuti inini mukoma ndakatomutendedza kuti ange achindidya mari because ndainge ndichitsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundibatsira kudya mari yacho iyoyo. So I was very happy. Iye kusaidi kwake paakaona sekunge ainge andipedza bag, because there was this other day ndakatomuka mukoma ndikatoshamisika because sezvandainge ndakajaira kuti ndinongomuka ndobva ndatoona kutoti mari inenge iri pafloor. Ndini ndinotokasika kutomuka each and every time ndichitangira munhu uyo wandinenge ndiinaye, ndisingatombodi kuti munhu iyeye ange achizviona kuti pafloor panenge paine mari inenge iripo. So mukomanashi ndakabva ndazomuka ndokubva ndazoona kuti painge pasitomborina kana mari zvachose, ndokubva ndachizopanika paya. Saka iye paakandiona ndava mumazistresses akabva achizondibvunza kuti what was wrong, ndokubva ndaramba ndakanyarara. Akabva azondikumbira kuti ndinge ndichizomupa mari sezvandainge ndakamujaidza. Mukomanashi pandakatadza kumupa mari ndikaona munhu atsamwa, ndokubva ati ainge ava kuda kumbodzokera kumba kwavo sezvo tainge tagara muhotel for a very long time. Akaenda munhu ndokubva andibloka. I was happy. Manje zvino zvandava kuita ndinotongodanana nevarume vakawanda uye zvekare nevakadzi vakawanda, so as to make sure kuti vanondibatsira kudya mari iyi, because handitendedzwe kuti ndinge ndichiisevha mari yacho iyoyo. Ndiyowo secret yangu mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise. Ndakaromba mukunoromba kwangu ndakashandisa zita raamai vangu, ndiro randakanyora pamucheka mutsvuku. Zvino kana kuri kunzi tikaonana before 4 years dzisati dzapera, amai vangu vanobva vazofa, vobva vazoitwa chikwambo chasekuru vaya vaya. Please tell me when you post my story in the comment section. Ndichange ndichizotevererawo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mu comment section. Hanzi ndiri kudya hangu nyika rutivi, ndiri kuno kuTanzania. Zvakangoma hazvo veduwe. Ma1 nyaya idzi dzekuti munhu anouya kwauri obva ati ndiri kukumbirawo manumbers anhingi zvikati ma1 unoita mazi stress, because vanzvadzi vedu vaya you know, it's not a nice thing munhu ava kukuudza kuti mukomanashi munhu wenyu uya yet munhu wacho unenge usitomborina kana relationship naye. Vaya mukoma vekuti vari kuda kurara naye nekusim 2. It is very stressful. Wakutanga kufunga kuti zvino munhu achangoti ndakawana mafone numbers awa kuna mukomanashi. Now inzwaiwo zvava kuitika zvandiri kuitirwa nemunhu wacho. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndapinda ma1 mukoma. Ndiri musikana ndine makore 23 years kuberekwa, ndisati ndakamborara nemukomana before, but dambudziko ravapo nderekuti ndiri kudanana nemabrothers. These 2 brothers, I am dating them at the same time. Zvakatanga say just a joke, but they are both planning to pay my bride price for me come next year. So handichazivi manje kuti ndoita sei. I am caught up in this love triangle and I can't choose one amongst them. Dai zvaitendedzwa hazvo kuti mukadzi unotendedzwa kuita varume vaviri, maybe that was what I was going to do mukoma. So matangiro azvakaita ndakatanga kudanana nemukomana wangu who is the elder brother, and then ndakabva ndachizongotanga kungotaura nabamunini, chingoita nabamunini gulezi chichichichi. Saka mukuzonotaura paya takatanga kuita mamwe majokes mamwe aya, then ndikabva ndatotanga kunzwa mafeelings for him. Ndaiti kana ndikavaona bamunini vakaposta
musikana wavanenge vachidanana naye pastatus, ndainzwa mwoyo wangu kurwadza zvisingaite. Ndobva ndatanga kushora musikana uyo chivaudza kuti with the way that you are handsome, musikana uyu haatomboite, vobva vamuramba. So after varamba vasikana 3 ndopa vakabva vazonditi Gules, I don't understand, why is it each and every girl that I am dating you always find a reason telling me kuti uyo haaite. Ndakangoramba ndichingotaura navo until one day pandakaenda kunoona boyfriend yangu, so we were just the 3 of us. Iye ndokubva abuda, akangobuda 2 minutes pane zvaainge achida kunotora motikari, vakangosimuka pavainge vagere bamunini vakabva vauya ndokubva vandikisa. I felt like I was hit by electricity. Ndokubva taramba tichingotaura paya kudzamara tava kutodanana. So ndakavaudzawo kuti your brother, I told him kuti haafanire kuti ange achizoexpecta a lot from me like sleeping with him. Ivo vakabva vanditi it is okay, he is willing to wait for me. Now nyaya yavapo ndeyekuti my first boyfriend mari ava nayo yekuti anokwanisa kundiroora, but dambudziko zvekare riripo nderekuti part of that money that he told me yes akatondinyepera. Later on that was when I found out kuti akatokwereteswa mari yacho nabamunini, because ivo bamunini mudhila vanobata mari. Maybe that is why I fell in love with him, because he is so caring uye zvekare vane mari yakawanda. So mukoma, what is the use yekuroorwa nemunhu anenge akwereta futi mari iyoyo kune boyfriend yauri kudanana nayo and they are brothers? Ndoita sei? Whom am I supposed to choose amongst the two? Vandakatanga kudanana naye kana kuti this young brother who has a lot of money? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi I am caught up in a love triangle. Yo, regedzai tivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Iniwo mukoma ndinoda kureururawo zvandakaita, saka ndigerewo kuno kunyika yevatorwa. I am not married. Mukoma, ndakatombozamawo kumanikidzira kupinda marriage mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa, but dambudziko rinoitika kwandiri, murume anogumisidzira ava kundivenga. Handizivi kuti chivanhu here kana kutoti kutogadzirwawo kwandakatoitwa, because ndinoti ndikangotanga kudanana nemurume zvese zvinenge zviri bo, but tikangotanga kugara tose mumba macho imomo hamugariki. Ininiwo pache zvangu ndinosvika pakutozvidzinga ndotozviudza kuti it is far much better hangu kuti ndinge ndichitoita dzimwe plan, because ndinotanga kunhuwa fish mukoma. Ndinotomboti kunyange ndikageza nesipo dzakasiyana, but still kana murume waunenge wava kugara naye anenge ava kucomplaina because of that smell. But tinongoti kana tikangoenda paseparation then everything returns back to normal. Not kuti tinenge tisingacharari tose, tinenge tichitorara tose, iye achigara kwake ineni chigara kwangu, then ndinenge ndava back to normal. So ndoda kubvunzawo kubva kune avo vanonzwisisa zvemweya, even if zvikanzi munhu wacho mukristu kana kuti anoita zvechivanhu. I want to understand kuti what is going on with my body. Kungogara nemurume chete just even 1 week ndichingogara nemurume, then ndinobva ndatanga kunhuwa fish kusika rudzi kwangu. Asi kana ndichigara ndiri ndega ndichienda kumasleep over mukoma, ndinotochovha kutosvika pakutokanganwa uchingoita zvemasleep over, and sikarudzi yangu isingatombonhuwi, inenge ichingobudawo normal discharge. But kungonzi wagara nemurume mukoma, mukoma, I don't even know what is wrong with me. Please ndibetsereiwo kuti pane chivanhu here chiri pandiri. Dzimwe nguva mukufamba umu ndinombonzi ndine marine spirit, hanzi ndine manjuzu. Maybe it is because vanhu vanongoona kuti ndiri mutsvuku uye zvekare ndine dreadlocks, ndokusaka vachingoti ndine chivanhu chiri pandiri, but chivanhu chacho handimbochioni ini. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.
regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 16 years ekuberekwa. Ndinogarawo ndichiteerera maconfessions enyu. Saka ndine best friend yangu, best wangu uyu ari kudanana neimwe mbinga yake, but pane zvatakaita mukoma. Takabhaiza mukoma because best wangu uyu akabva azondifonera ndikabva ndaenda kumba kwembinga yacho ikoko kwaainge aenda for a sleep over. Akabva azondivhurira mbinga yacho isingatozvizivi. Mukoma nashi, she had already locked up the gates. After that was when paakabva azondigamuchidza laptop uye zvekare nezvimwewo zvaakandipa nemari, ndikabva ndazodzokera kumba. So right now nyaya iyi iri kumapurisa. Saka pari kutoitwa tsvakurudzo dzekuti zvinhu izvi zvakabiwa nani, yeti inini nefriend yangu ndisu takazviba. Inini hangu mukoma nashi ndanga ndisati ndadyawo share yangu. Laptop zvekare iri kumba kwedu, so I am scared even to use this money, even to use this laptop. It is still like brand new. Ndoda kuziva kuti ndoita sei. Ndanga ndakamboudzwa nehanzvadzi yangu kuti iwewe zvaunokwanisa kuita ndinoenda newe mutown, then kana tava pacentral paya tobva tangotsvaka plan yekuti zvinhu izvi tinongozvisiya mumaoko emapurisa, then tobva tatiza. But I'm scared kuti obviously kana ndikapinda papolice station ndosvika paya ndobva ndasiya laptop nemari, tichabva tazobvunzwa kuti what are we trying to do. So ndoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. Hakuna here imwe police station muHarare yekuti iri easy such that tinongoenda ndonosiya zvinhu izvi ndobva ndatiza. Ivowo vachazongoonawo kuti pane laptop nemari, then vanobva vazongoitawo plani dzavo kuti laptop nemari zvinge zvichizongosvika kumuridzi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizongotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. I think idea yekutongonosiya zvinhu izvi kupolice station inenge itongori nani. Munopaonawo sei muri yeZimbabwe? Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. At 16 years mava kutomhanyidzana nembinga akomana. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ininiwo ndakambobatsirawo umwe mudhara uyu mukoma aita zvema-armed robbery. Taitoenda kunana South Africa mainly muMessina, tobva tatodzoka tatorova Bosch. But mukoma ndakazosvika pakuona kuti zvinhu zvatainge tichiita zvainge zvichitomborina kana dhiri. Mushure mekunge tabirawo umwe muZimbabwe nemudhara uyu takamutevera kubva kuHarare ndokubva tazomubira muMessina aitawo zvekuhodha. After that armed robbery ndakabva ndazosiyana nazvo because ndega ndakatoona kutoti izvi hazvina dhiri zvatiri kuita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakazotendeuka hangu ndikasiyana nazvo. Saka ndo zvavanoita vanhu. Hanzi mudhara takamutevera kubva muHarare ndokuenda naye kuMessina, ndokubva tazomubira muMessina. Saka vanhu vanokubira dzimwe nguva vanenge vatokutevera muri in the same bus, whether mabva kunana Zvishavane or wherever, mbavha dzako dzinenge dzitori newe vachingokutevera because vanenge vachizviziva kuti une mari. Zvakangoma hazvo veduwe.